Right, mamukase. Video erika. Chaita kuti ndingoriite paroro tudongoti pipi mungu. Dzidzisai vanhu vari kuuya panapo vasingazivi kuti solo hanyepe. There was a comment yandiri kutegwa yakanzi uyu musamuteedzera anonyepa uyu. Rega ndikuonesei nhasi ngende family. Handinyepe. Mukanzwa zvandinenge ndataura handinyepe. Either mukataura neni munogona kubatsirika. Asi since mimi muchiziva ndakuti rega ndikuudzei zviri kuuya mumashure menyu mugare makazvibata matoziva kuti ndizvo zviri kuuya. Chekutanga rega ndanga ndapindura vanhu vaya vari kunditi hanzi wainyepa kuti akaitwa rearrest. Affidavit rapero iro affidavit ramuri kuona apero ndo affidavit manager wangende waHulengende akaenda kutonobhadhara mari iyo kuchinoi before the performance because aisakwanisa kuperforma anga ari musungwa. Achitori muchitoksi kuno kuHarare already there was a docket in Chinoi raHulengende. Not Hulengende yega futi Hulengende naNdunge Yut na Madedido. Saka kunoku pakatoitwa rearrest manager akatomhanya kunobhadhara mari iyo yamuri kuona iri apa iyo. Ndo zvakaita kuti azokwanisa kuenda kunoperforma. Handinyepe, handina need yokunyeperai. But munogona kubatsirika. But mukati hamubatsirika kana kuti muda kuziva information rega ndikuudzei this. Handisi kutaura information yes and ndikuda kuudzai 10%. This 10% is going to help them kana vachigona kuzvibatsira. Pane masummons ari kuuya. Ndikati ari kuuya already are on their way. Muri kuona affidavit iro. Pamakatobhadhara mari iyoyo. It was your acknowledgement yekuti zveshuwa hamuna kuperforma ende makatora mari iyoyo. Now damages are coming. Ikuhaya kwakaita munhu zvinhu whatsoever and it's a lot of money. Iwewe ukangonzwisa kuti businessmen they count every dollar. Be professional. Zviri simple musicians. Ini pandiri kutaura mavideos aya. Saka muchiona chero nganaona naAmerica vanototaura kuti 50 cents abhayiza pakati. Zvotobatsira vamwe. Muri kubhayiza. Businessmen they count every dollar. Apana paungazombonziwe watora mari businessmen zvabva zvatovharana zvakadaro. Oro wotanga kuda kumuudza iwewe zvauri kuda. No, you are not a businessman. Uri kuudzwa zvekuita. Because ndiye ari kuhaya iwewe. Now, that ndingokuudze, those summons are coming. Mugara makatsvaga lawyering kana mina. But trust me kuti zvinozorwadza sei uchitora 1000 rako chipa lawyer because lawyer rinokucharge according to uri kusuyiwa mari. Rikakuti 10%, rikakuti 15%, rikakuti 20% yemari yauri kusuyiwa. Amuri magai mimi. Amopedza isu tiri mabaranzi. Ndi magai manje. But my musicians dzidzai from what is happening here. Oro dzidzai pane zvamuchaona zvichitoitika. Handidi ndanzindonyepa. Pandatanga kukutaurira masummons are coming. Kwete iwayo chete. There's another one. There are about 4 or 5 ari kuuya and ane lawsuits ane mari yakawandisa. Ende zviri kulidwa nemagweta mahombe. And again, hurumende ichida kukuratidzai again kuti iri strict about it. Muchazviona zvichitoitika. Usateerere wafanira mutorira. Vanokubhiga izvo ngokusimbisa kuti bomba wangu wasina kana $100 vanokupai. Vanhu vanokupai $100 muti havana basa. A businessman aradoti iwo uite businessman hana basa. Anoswera akagara pabridge kwauriwo ndiye ane basa. Because ndiye anokuti iwe wakaipa iwewe. Hakuna zvinhu zvakadaro kani. Amana munozvimbirwa imi. Muchaona zviri kuuya. PaUK apa pana mapepa ari kubva apo futa. Akumana messenger of court na sheriff of the high court amumuzivi.
wabvunzei mabusinessmen vanozviziva vanenge wakoromora mari dzichida kunzi dzidzoserwe mari idzi and stuff, auya zvake padheni uskotora mota idzodzo dzawakatemba idzodzo, unomuka makuseni uchiona wakatouya dzakatorwa dzese dzakaenda kuauction, baba uchitodzwa kunzi mari yacho haisi kutokwana, watorwa mota kana 3, torerwa kana prema chaicho yemwana inotorwa. Dzidzai, don't support zvinhu zvisina basa. Atitoda kuti mudoni, toda kuti musimuke, but muchisimuka zviri positive, zvinochiwa nemunhu wese. If a businessman achikwanisa kutotaura kuti pane mufana anonzi Reima pashow iyoyo ndiye the only one akauya in time, and asvika in time akatoridza akatoti ndakumbomira pamwe wanga asvike kusvika toti asi ndine imwe show kuHarare, ndakumhanya kuenda kuHarare, ndatowafonera kuti after show yangu ndichasvika nguva dzakati, asi ndatoenda kuoneka toita sound check and stuff. Panapa munodzidza zvakawanda panapa, but mukada kuparwisa nekufungidzira kuti muri kuziva, ameno zvei. Ndine information yakawandisa, ende zvinhu zvacho ndinitonzwa tsitsi, handitokwanisa kuzvitaura even pano. Ngende family, sorry guys, malawsuits ayakaya asi bo unongona 100,000 unonga usina mangwana, wanzi kubhadhara 20 kubhadhara 30 with the cost with chichichi zviri easy tichingotaura dai, but wabvunzei vanhu varipo mamusicians andoziya akatorwa masini maya manja dhadha atorwa sini izvo zvatofamba netsoka so, but mukona kusotozoti handinga imbofamba nemota zvakaita sei, dzakangotorwa. Dzidzai, atinyepe izvozvo zvichatotanga. Pane zvimwe zvandakataura zvezvo kuti pane zvinhu zviri mumapepa ari kugadzirwa, handinyepe, ndina basa rekunyepera, ndokunyepera ichiko. Muchaona, asi izvi ndangokudza zviripo izvi zvitoripo izvi, ende ndichange ndakuzouya pano, handiti munhu ndoda kumbowo stereki, ndichauya pano every summon rega parinongofailiwa ndobva ndarikanda, richingofailiwa ndobva ndarikanda, richifailiwa ndobva ndarikanda, ndobva ndotanga kukanda futi every court update, chero mukaisa maheads of argument mukaita sei ndendichikanda. Kusvika kamusi wamunonzi mimi haiwa mahwina ngende yahwina haisi kufanira kubhadhara, ndotokanda kuti haiwa wahwina nyaya. Musi wamunonzi mimi bhadharai 15,000, bhadharai 10,000, bhadharai 20,000, ndotonyora kuti wanzi what bhadhara 20,000. Mukatadza kuibhadhara futi panonzi wari kuya uzovatacha, ndoti futi wari kuya uzovatacha nhasi. Handiti information yamuri kuda imimi. Atisi kukumisai, but itai zvinhu zviri perfect. Munhu wese adzidze, muite zvinhu zvakanaka. Kuona artist wese, kwete kuti you become kuti vanhu votogara madare, business people kuti no, this music industry ya toxic. No. Sirizvo. Ini ndinotaura zvinhu zviri on paper. Handituke munhu. Fakatongonzwa ndichituka munhu. I talk zvinhu zviri on paper. That be careful, my summons are on their way. From different angles.